usimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu dinomira kuna Jesu dieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu kuti awigwange imam tsitsi dzake nogarira mumepo huru yasimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu chirangano chake icho nechitidzo cheroparo chinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazorizwa ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu ndinomira kuna Jesu ndieromaneyo yangu shimwendi chanyura zangu. Jesu mnunuri wangu muriri orangu Onesimu nyara hazimu matambudziko Jesu mnunuri wangu muriri orangu andina imwe ama inopinda imwi muritisha ngucha angu mupenyu wese kana ndava mudi imapo ndinochema ise Jesu mnunuri wangu muriri orangu andina imwe ama inopinda imwi tenzi ndomusimbi irashamwari yeidi tinomuda kupinda vanhu vese pasi chise Jesu mnunuri wangu muriri orangu andina imwe ama inopinda imwi muri rufaro rwangu mupa
Mazuwai vanhu vaMwari, panguva dzino toda kukukwazisai nekukuchingamidzai muzita raJesu Kristu, tichitenda Mwari neupenyu hwavanotipa, tichitenda Mwari nenyasha dzavo dzinogara nekusingaperi. Regai tipinde mukati menyaya yedu yatinayo panguva dzino, ine musoro wenyaya unotiwo sezvazvakanga zvakaita pamazuva aNoah. Sezvazvakanga zvakaita pamazuva aNoah. Muchaona kuti Kristu ane zvaanotaura, ane vadzidzi vake, achivaudza pamusoro pezviratidzo zvokupera kwenguva. Luke chapter 17 verse 26 ndo richaita vhesi redu rokutanga. Regai tiverenge mukati menguva dzino. Luke chapter 17 verse 26. Sezvazvakanga zvakaita namazuva aNoah, ndizvo zvazvichaitawo namazuva omwanakomana womunhu. Vaidya nokunwa nokuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noah muareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Mwari dei vangaisa chikomborero pakuverengwa kweshoko rawo. Vadzidzi vaJesu vanobvunza, zvii zvichazoratidza kuti nguva yapera? Jesu anovaudza zviratidzo zvizhinji, asi anovarangaridza kuti kana taakusvika pakupera kwenguva, rangarirai zvakaitika pamazuva aNoah. Mukaona zvava kuitika pamazuva enyu, mukaona zvava kuitika pamazuva iwayo, chinzwisisai nokuziva kuti kuguma kwaswedera. Saka regai tichienda zvizere nawo. Mukati mebhuku raGenesis tinonzwa kuti chii vanhu vaMwari chakanga chichiitika mumazuva aNoah. Sei Jesu akati iko rangarirai zvakaitika pamazuva aNoah? Saka kana tichinge tasvika ipapo tinofanira kuti tinzwisise zvizhinji pamusoro penyaya yedu. Saka tikaenda mubhuku raGenesis chapter 6, chapter iyoyo yose, but tichaverenga mavhesi anokwana kuita 8, ndo achatibatsira kubva pavhesi 1 pachapter 6 kududzira nyaya yedu zvizere. Now, Bhaibheri rinotsanangura pavhesi ya 1 kuti pachapter 6, zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana navanakomana vaMwari, vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvisarudzira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Now, titarise zvishoma mukati meBhaibheri, titarisa nhoroondo yevanhu vairarama mukati menguva yaNoah. Now, Bhaibheri rinotiudza kuti vanhu vakanga vachirarama makore mazhinji, ma700 years, ma800 years, ma900 years. Isusu tikanzi tararama chaizvo tinenge tasvika kuzvi70, unongoitonzi wafamba. Asi panapa tiri kuona kuti vanhu vairarama makore mazhinji. Kwete izvozvo chete, tichazoverenga isusu toudzwa kuti kufunga kwavo nokuita kwavo, zvese zvavakanga vachiita nemirangariro yavo, they were evil continually. Vakanga vachifunga zvakaipa nokuita zvakaipa panguva dzose. Tinoona kuti pakanga pane religious contamination yakanyanya yepamhando yepamusoro. Vanhu vakanga vachinamata zvimwari. Idolatry yakanga yakakurumbira, vanhu vachibva pamberi paMwari, vanhu vasingatendi monotheism kana kuti kutenda kuna Mwari mumwe chete. Vakanga vachiveza zvimwari vachizvinamata, vachiveza vaMwari vachivanamata, mukunamata zvidhori nomukunamata zvitombe nezvimwe zvavaita. Pfungwa yavakanga vanayo ndeyekuti tiri kunamata Mwari, asi kuti tinzwisise zvizere Mwari, tinomuona Mwari muzvinhu zvatakagadzira. Vanga vasingarambi kuti Mwari hapo, vaitotenda kuti Mwari uripo, asi kuti timunzwisise Mwari tinofanira kunyatsotarisa zvatakagadzira kuti zvitibetsere kunzwisisa Mwari. Violence yakanga yakawanda. Munhu aikwanisa kuti kana achida chaada chemunhu aitora nechisimba. Akada mudzimai wake waimutora, akada chero murume wemunhu kana une simba rokupfuura iye wacho, waingouraya wotora. Waishandisa chisimba kuita zvose. Kana une munda wawada, une chawada cheumwe chausina iwe, asi une simba rokuita izvozvo, waitora. Saka vanhu vakanga vasingachakoshesi upenyu hwavanhu. Zvakadaro zvokuti iko rufu rwakanga rwakatekeshera panyika. Vanhu vaiurayana pamadiro, vachiita zvose vasina kufunga kuti tiri kuita zvivi pamberi paMwari. Saka Bhaibheri rinobva ratiro, Mwari akaona kuti vanhu havagoni kurarama panyika vachiita zvakadai. Saka imagine kana vairarama 900 years, vairarama 700 years dzekuita zvivi, 700 years dzekuurayana chete, 700 years dzekutorerana zvinhu nesimba. Mwari akati mweya wangu
haungarambi uchigara pavanhu nokusingaperi. Saka bhaibheri rinoti iro vanhu pavakatanga kuwanda panyika, musakangama vanhu vaMwari kuti tiri kubuda muGenesis issue, tiri kubuda munyaya yaAdhamu naEvhe. Vanhu vasati vawanda panyika, vanhu vasati vatekeshera panyika. Saka tiri kuona kuti isusu Adhamu paanoita mwana wake Kaini, anotadza. Kaini anouraya munin'ina wake Abhel. Mwari vanomudzinga obva atora imwe rutu. Asi panosara pasina munhu anochengeta mitemo yaMwari. Panosara pasina munhu anomubiridza rudzi rwokunyamata Mwari mukati meimba yaAbhel yaAdhamu. Saka tiri kuona kuti panozozvarwa murume anonzi iyo Sethi. Sethi ari kumiririra vanhu vaifanira kuzoenderera mberi nechitendero chaMwari chamazviro kwazvo. Saka paanoenderera mberi nerudzi rwake, vachinamata Mwari, vachichengeta mitemo yaMwari, vachiita zvidiso zvaMwari, vachipirisa zvipiriso zvaMwari, vachinamata munamatiro wavakanzira Mwari vaite, tinoona kuti iko vanotanga kuwanda mukuita zvakanaka. Kaini achiita zvaanodawo, achiita madiro aJojina, achinamata manamatiro ake, achiita nenzira yaanofarira iye, anoramba achiwandawo nemhuri yake. Saka pakupedzisira tiri kusangana nerudzi rwaKaini ruchisangana nerudzi rwaSethi. Bhaibheri rinoti vanakomana vaMwari vari kurepresenta rudzi rwaSethi, the righteous ones, the religious ones, vaita zvinoda Mwari. Then at the same time tiri kusangana nevanasikana vari kunzi vanasikana vavanhu, vana vaKaini, vakanga vachinamata Mwari nenzira yavanoda. Bhaibheri riri kuti vanhu ava vakazonosangana mberi. Pavakasangana vakawirirana, vakatanga kufurirana kuita zvivi, vanhu vaMwari vakafurirwa kuita zvakaipa nerudzi rwavanhu vakanga vasingatendi. Saka pakupedzisira ndo zviri kukonzera kuti iko pazonzi panyika pakava namajaindi, pazonzi mifungo yavo yanga yakaipa, pazonzi zvose zvavaingoita zvakanga zvisingafadzi Mwari. Saka tiri kutoona vanhu vaMwari kuti iko Mwari ane zvimwe zvaanga akatorambidza. Muna chapter 2 chapter 3 yaGenesis tiri kusangana neforbidden fruit, forbidden tree. Panapa pachapter 6 tiri kutosangana nemaforbidden marriages. Asi atotanga ndo atokonzera kuti vanhu veThe antediluvian world, vanhu venguva yemurove, vatange kunamata Mwari nenzira yavanoda ivo. Saka bhaibheri rinoti iro pavakazvitorera vakunda ava kuti vave vakadzi vavo, ipapo Jehovha akati, vhesi ya 3, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyamavo hake. Naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Saka Mwari vari kuti aiwazve, hatigoni kurarama zvinhu zvakamira zvakadai. Mweya wangu haugoni kuramba uri pakati pavanhu. Vanhu havachateereri Mwari, vanhu vakunamata zvavanoda, vanhu vakuita madiro at the expense of God's way. Saka Mwari anoti hatigoni kushanda takadai. Saka Mwari anokata makore avo ekurarama, anodzosa makore avo kubva kunana 700 vatataura, vana 800 vatataura, nana 900 vatataura. Mwari obva ati kubva iko zvino munhu ndichamupa makore 120. Saka makore 120 ari kupiwa seprobational period, nguva yemutsa iri kunzi naMwari, ndichakupai 120 years kuti ndione kuti munondida here. Pane zvandichakumbira kuti muite for 120 years. Nguva iyo painonopera ndichadzoka ndotarisa, ndiye ndichida kuona kuti ndizvo here zvamakaita. Saka tiri kuona kuti iko panguva iyi Mwari akati kuna Noah, iwe Noah chienda unovaka ngarava. Iwe Noah chienda undogadzira nzvimbo yokutizira, a refuge. Vanhu vachaparadzwa, vanhu vacharamba kuteerera shoko rangu. Asi vanhu vachapona, vanhu vachada kurarama nekusingaperi. Vanhu vachati iko kana mvura yoda kunaya, vachatiza noupenyu hwavo voenda kunowanda muareka. Ivavo vanhu vachararama mukati menjodzi inouya. Saka tiri kuona kuti Mwari ndiye anoudza Noah kuti unofanira kuvaka ngarava yakaita sei. Anomupa madimensions. Saka in other words tiri kuti God was the builder but Noah was the master builder. Mwari ndiye akamupa plan, ndiye akanga ane plan yokuti ngarava inofanira kumira yakadai yakadai, asi Noah ndiye aifanira kuzoita kuti zvinhu izvozvo zvifambe zvakanaka. Saka bhaibheri rinotiudza kuti Noah ndiye akashandiswa naMwari kuyeuchidza nyika kuti mvura zhinji inofanira kuzonaya panyika. Regai ndikuudzei chimwe chinhu, munhu waMwari, hakuna munhu achazouya kubva kudenga, hakuna vatumwa vachazouya kubva kudenga
Hakuna vatumwa vachazouya kubva kune imwe nzvimbo kuzokuparidzirai shoko romuchinjikwa. Hakuna umwe achazouya kuzokuudzai pamusoro pekunaka kwaMwari. Kuchatouya munhu akafanana nemwi, kuchatouya munhu akafanana neni. Nemhaka yei? Itsika yaMwari kushandisa vanhu kudzora vamwe vanhu kuti vauye kuna Mwari, nokuda kwokuti simbi inofanira kurodza imwe simbi. Saka Noa wavaiziva yeye, Noa wavakanga vagere naye, Noa wavaidya naye, wavaita naye zvose, ndiye akazomuka achiti, vanhu vaMwari, Mwari vane shoko ravakataura neni, Mwari vane nyaya yavataura yavari kuti inofanira kuti iitike panyika panapa. Kwanzi kuchauya mvura zhinji kwazvo, asi mvura iyoyo isati yavuya, kwanzi naMwari tinofanira kuvaka ngarava. Kana tichinge tavaka ngarava, isu navana vedu, isu nezvipfuwo zvedu, isu nehama dzedu, tinofanira kupinda mungarava senzvimbo yokutizira. Saka hama dzako ndo dzinogona kukuparidzira. Vanhu vakafanana newe isu, tisu tinogona kukuparidzira. Vamwe vaunoziva ndo hakuna umwe munhu achauya asiri munhu, achauya nenyaya iyi. Tiri kuona kuti Mwari akashandisa munhu kuti audze vanhu pamusoro pedambudziko rinofanira kuwira nyika. Saka Noa anoudza vanhu. 120 years dzinopiwa, zuva richibuda Noa achiparidza, zuva richivira Noa achiparidza, makore achipera achipindana, mazuva achifamba achipindana, nguva ichipera, makore aya achitopera akanga apiwa naMwari. Nokuti haana kuramba akadaro makore, haana kuramba akawanda, akanga achitopera. Zvakafanana nesu vanhu vaMwari, patinozvarwa panyika panapa, tinenge takatoverengerwa makore naMwari. Vamwe 50, vamwe 40, vamwe 20, vamwe 30, vamwe 15, vamwe 59, vamwe 60, zvichienda zvakadaro. Vanhu vakatanga rwiyo ndo vakatikanganisa kuti paunokwanisa rimwe gore vanokuimbira kuti we wish you many more. Zvoita sokuti vari kureva kuti iko pane amwe makore atiri kukuda kukushuvira kuti uwedzerwe. Aiwa, haawedzerwi. Kana wanga wakanzi une 50 naMwari ukakwanisa 1 paprogramu yaMwari watosubtracta 1. Saka nguva yaitopera vanhu vaMwari vasingazvizivi. Noa achivaudza uyai tivake ngarava. Hapana akada kuuya kuzobatikana pachirongwa chokuvaka ngarava. Asi ini nepfungwa dzangu ndinofunga kuti iko ayo, pane vamwe vanhu vakanzwa mweya waMwari uchitaura navo, vakati hatigoni kurega kuenda kunovaka ngarava, vakatouya kuzovaka ngarava. Asi nenyaya yekuti nguva yakaramba yakareba, hazvina kukasika kupera zvekuvaka ngarava. Vakati isu hatigoni kuzvimiririra, nguva haichabvumi, mvura yavakataura kuti inouya hatisi kuiona, saka bheta tisiyane nazvo. Vakadzokera kumashure, vakaritanga basa vakasaripedza. Rega ndikuudze imwe nyaya, munhu waMwari, kana ukasashinga pazvinhu zvaMwari, ukasabatirira pakutenda, ukasatsungirira kusvika pamagumo, unogona kunzi wakambobatikanawo pabasa iri, asi ukasaripedza. Dzigototaurwa dzava nyaya, aimboimba mukwaya, aimboparidza, aimboita zvakati, asi zvakazodii, haana kushingirira, haana kutsungirira kusvika pakuguma. Mwari ngavatibatsire vanhu vaMwari, tambobatikana mukati mebasa iri, titsungirire kusvika kumagumo, tive vakavimbika kusvika pamagumo. Saka vamwe vakadzokera shure, vakati zvatakaisa tichasiya hedu, matanda edu emugoferi amwe atakakubatsira kutakura nesimba redu hazvina hazvo basa, asi isu kuti tichiramba tichiindirira mberi nenyaya hatichagoni. Vakadzokera kumashure, vakadzokera kumashure. Asi Noa haana kukundikana, akaramba achiparidza, achipiwa simba naMwari, achipiwa simba naMweya Mutsvene. Akazvinzwisisa kuti iye akatanga basa mandiri, anofanira kuripedza kusvika zvaakavavarira mandiri zvazadziswa. Pakupedzisira ngarava inopera kuvakwa vanhu vaMwari. Ngarava inoti yapera kuvakwa, Noa anochinja maridzo. Vanhu vaMwari, ngarava haisiri kuda kuvakwa, ngarava yakuda kupindwa navanhu. Ende vanhu vari kudiwa vanhu vakavaka, vanhu vari kudiwa vanhu vasina kuvaka. Saka chero asina kubatikana pakuvaka, chero asina kana kumboisa kana ruoko, chero kana asina kana kumbouya kuzovaka ngarava, asi anonzwa mweya wake uchida, anonzwa pfungwa dzake dzichida kuuya kungozopinda, harambidzwi. Haabvunzi kuti kwewe chawakaisa apa chii,
Haabvunzi kuti ko iwe wakuda kungozopinda, haiwa, ari kungonzi uya upinde mungarava. Saka nziyo yaingoimbiwa naNoa, uyo anoda, uyo anoda, uyo anoda. Asi vanhu vakaramba vakaomesa mwoyo, vanhu vaMwari. Shoko raMwari roti kana muchinzwa shoko rake musaomesa mwoyo yenyu. Mazuva achipera, nguva dzichifamba, sezvazvakanga zvakaita pamazuva aNoa. Saka vanhu vanoramba. Pakupedzisira Noa hapana here anoda? Hapana here anoshuvira kuuya kuzopinda mungarava? Vanhu vachiti haiwa hatiuyi. Vanhu vachiti isu tosiyana nesu, kana zviri zvengarava yako iyoyo, hameno iwe nehama dzako nevanhu, isu hatiuyi kuzopinda mungarava. Chinhu chainetsa panguva iyi, vanhu vaMwari, muchaona kuti shoko remuchinjiko bhaibheri rinoti upenzi kuvanhu vanoparadzwa. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti kana tikaverenga mukati menhoroondo, tinoudzwa kuti kunyangwe nemvura panguva iyi yanga isinganayi ichibva kudenga. Mvura yaisinganayi, yaingoita zvokunyorovedza pasi pomuka pane unyoro, then pasi patodiridzwa, vanhu votorima votokohwa zvotofamba. Asi Noa yaari kutaura ari kuti ichanaya kubva mudenga. Vanhu vakati manje iyo haina kumbogara yakaonekwa, saka zvichatanga nesu here. Ndo zvimwe zvakaita kuti vhangeri raNoa rireme kugamuchirwa navanhu, nokuti vakanga vasati vamboona zvichiitika. Asi haisi nyaya yekuda kuona, vanhu vaMwari. Yaifanira kuva nyaya yekuti akataura izvozvo ndiani? Akataura izvozvo ndiMwari kuna Noa kuti mvura zhinji ichanaya panyika. Saka vanhu vaifanira kutora Mwari at his own word, voteerera shoko raMwari. Saka mazuva anopera, kwasara gore, kwasara mwedzi, kuti 120 years dzikwane. Nokuda kwokuti nguva yemutsa yakaiswa naMwari haigari iripo. Nguva yemutsa yakaiswa naMwari inosvika pakupera, inosvika pakuterminata. Saka vanopinda mungarava, Noa nemhuri yake. Regai nditaure nababa vakanditeerera. Regai nditaure nababa vakanditarisa. Zvaramba zvokuparidzira vanhu. Waparidza vanhu varamba kukunzwa. Wazama maefoti zvaramba. Don't worry. Chaunofanira kuvavarira pazvose kuti iwe nemhuri yako mupinde mungarava. Kana vanhu vakaramba kukunzwa, vanhu vakati aiwa hanzwikwi paanoparidza, vanhu vakati hafai, it's okay. Iwe chiita kuti mhuri yako iyoyo yawakapiwa naMwari, inova chechi yako yokutanga, ikwanise kupinda mungarava through your effort. Mamuchiziva here vanhu vaMwari kuti kuna nababa vanobatikana mubasa raMwari, asi madzimai avo asingapindi? Kwete nokuda kwokuti havadi, asi vanoshayiwa kuti chii chandingapindira chechi yababa ava inovatadzisa kuti ivo vachinje inozondichinja ini. Saka Noa akatraya by all means kuti Mwari zvingaramba zvimwe, asi ini nemhuri yangu. Regai nditaurana namai vakanditarisa, nditaurana namai vakanditeerera. Pane nyaya inotaurwa navanhu, muroora navamwene havawirirani, muroora navamwene havagarisani. But tiri kusangana nemuroora mungarava, tiri kusangana neumwe muroora mungarava, tiri kusangana neumwe muroora mungarava, 3 varoora navamwene vavo. Vakazvigona sei, vakazvikunda sei, vakakwanisa sei kutaurirana kusvika pakunzwisisana kuti aiwa shoko rataurwa navamwene ndiro, Mwari wavamwene ndiye, shoko ravatezvara ndiro, kusvika vawirirana. Noa navanakomana vake 3 navaroora vake nomudzimai wake ndo vanhu chete vakapinda mungarava. Tiri ipapo vanhu vaMwari. Pane vanhu vanofunga kuti Mwari ari so concerned nemanumbers. Kuti Mwari anoda manhamba, Mwari haangaparadza vanhu. Uchiti kana ukatarisa vanhu so chero muTV, chero ukatarisa world populations, uchinzi muna 2024 it was at 8.1 billion worldwide. What? Vanhu vose ava Mwari agovaparadza. Mwari is not concerned about manumbers. Mwari ari concerned nokuti manumbers iwayo anomuteerera here. Mwari ari so concerned nokuti mukuwanda kwedu tiri 8 billion tinoteerera here zvinotaurwa naMwari. Kana tikateerera zvinotaurwa naMwari toponeswa tose. Asi tikasateerera zvinotaurwa naMwari tiri 8 billion takadaro, Mwari is not concerned chero tikaraswa.
Saka pa vanhu vakamira naMwari 8. Vamwe vose, nyika yose navanhu vose vakati hatiuyi kuna Mwari. Mukati menyika inoita sokuti vanhu vazhinji havadi Mwari, unokwanisa kuwanikwa iwe nhasi uchimira naMwari uri wega. Mukati menyika ine vanhu vazhinji vanoti iko zvokunamata Mwari hazvichina zvazvinobatsira, unokwanisa kuva saNoah. You can be like a Noah, and Mwari vane maNoah everywhere. Mwari vane maNoah avo in every generation. Mwari vane maNoah avo in every family. Mwari vane maNoah avo in every church. Mwari vane maNoah avo in every city. Vanhu vanomira naMwari chero vari vashoma. Munhu anomira naMwari chero ari ega, chero vazhinji varamba zvavo. Saka panapa tiri kuona kuti iko pakupedzisira Noah anoti, vanhu vaMwari, inini ndakuudzai zvokupinda mungarava. Mukana mapiwa, mutsa uchakavhurwa. Munyori anonzi Ellen White anobudisa pfungwa yekuti iwo vachiri kuramba, vachiri kupopota, vachiri kutuka Noah kuti hatipindi mungarava yako yawavaka iyi. Kunzi mhuka dzemusango dzakatanga kuchururuka so, dzichiuya dzichiteuka dzibva mumakomo, dzichiburuka, dzichiita sekuti dziri kutinhiwa. Anotokomenda achiti iko ngirozi dzaMwari ndo dzaidzidhiraivha, dzichidzikontrola kuti handei vakomana munopinda mungarava. Dzakanaka 7 dzisina kunaka 2 dzichitopinda. Vanhu vakanga varipo vakatotarisa vachiona zvichiitika. Havana kuva concerned, havana kuva worried, havana kuva nemaquestions ekuti but why? Sei zviri kuita kuti mhuka dziri kutopinda? Dzanzwa nani mhuka kuti kwai pane mvura ichanaya? Mwari has a way yekutaura nenature. After all, nature ndo yoga yakasara yakamira pana Mwari. Ndosaka muchiona kuti nature inomuteerera Mwari kupfuura vanhu. Miti yakanzi naMwari munofanira kukura muchienda mudenga, midzi iri pasi. Nanhasi ndo zviri kuitwa nemiti. Ndosaka muchiona kuti hove payakangonzi naMwari, shamwari zvavanofanira kuita iwe muchinda wandichakandira mugungwa umu, ari kutiza nevhesi, ari kutiza pamberi pangu. Saka zvaunofanira kumuita, unofanira kumumedza. Then paprocess yako yedigestion wombomira kumudigesta, nokuti ane vhangeri raanofanira kuparidza kuNinevha. Ende hove yakaita saizvozvo, yakamedza Jona ikaenda naye. Makungu anoudzwa naMwari kuti ndinoziva kuti munoda nyama zvakadaro, but ndinoda kukutuma ine nyama kumunhu wangu Elijah. Munofanira kuenda nayo yakakwana, ende inosvika yakakwana. Nature inoteerera Mwari, inomunzwa Mwari achitaura. Saka muchaona kuti mhuka dzakazvinzwa kuti no, pane zviri kutaurwa naMwari, pane zvatiri kuudzwa naMwari nenzira yadzinotaura nadzo naMwari. Shiri dzikauya dzikapinda, tsoko dzikauya dzikapinda, makudo akauya akapinda, vanhu vakaramba kupinda. Pakupedzisira Noah nemhuri yake vanopinda. Vanhu varipo vakaungana vakatarisa so, vachiudzana kwese kwavakanga vari, zvichizara musocial media yemazuva iwayo kuti uyai muone zviri kuitika kuno. Vamwe vachiti tiri kusvikapo in the next hour, kuuya kuzoona kwete kuuya kuzopinda. Manga muchiziva here vanhu vaMwari kuti unogona kusvika panoponeswa vanhu wotadza kuponeswa. Unogona kusvika pari kutoitika zvikuru zviri kuitirwa vanhu naMwari ugoshayiwa kuti yomwe ungaitirwei naMwari. Saka akaramba vanhu vakati hatingapindi. Mwari anoti don't worry Noah. Anotanga kuvhara Mwari ngarava zvishoma nezvishoma. Paanovhara ngarava zvishoma nezvishoma, pfungwa yaMwari yave kuti pamwe pane achauya, pamwe pane achanzwa, pamwe amwe achati ndazonzwisisa, pamwe pane achati ndazorangarira last minute ndouya ndopinda. Hapana akauya akapinda. Pakupedzisira ngarava inovhara. Pairi kuvhara, mutsa waMwari wakanga uchitovhara. Payakavhara 120 years dzaitopera. Payakavhara probation yaitoreva kuti hapasisina. Ndo paya panotaurwa naMwari muna zvakazarurwa 22 vhesi 11 kuti rimwe zuva Kristu achasimuka pakuva muprista wedu mukuru kudenga. Agosimuka achiti iko basa ramakandituma kuti ndiite rokumirira vanhu ndapedza. Akanaka obva anzi ngagare akanaka, akashata obva anzi ngagare akashata, akarurama obva anzi ngarambe achirurama,
akasviba obva anzi ngarambe achisvibiswa. The probation will close vanhu vaMwari. Saka tiri kuona kuti vanhu vaMwari vari kuvharirwa mukati, vanhu varamba Mwari vari kuvharira kunze. Patova neseparation, patova negaufu, patova nomukaha. Ava vachoro vachada hazvichaiti kuti vapinde mungarava, nokuti nguva yavakapiwa naMwari ndo yatodai kupera. Nguva yavakapiwa naMwari ndo yavatodai kupambadza, ndo yavatodai kuramba. Handizivi munhu waMwari, hamuna here pamuri kuramba nguva dzaMwari? Hamuna here pamuri kuramba shoko raMwari? Hamuna here pamuri kuramba kunyengerera kwaMwari mweya mutsvene? Achikunyengererai so, muri mumakombi muchinzwa inzwi rake, muri mumabhawa muchinzwa inzwi rake kuburikidza nenziyo, muri mumabhazi, muri mundege, muri pose parinokwanisa kunzikwa. Action ipi yauri kutora pamusoro peupenyu hwako? Vazhinji senguva yaNoah, nguva iri kungopera zvakadaro. 7 days dzinopera pasina mvura yanaya. It was a test kuna Noah kuti waparidza ukati mvura ichanaya, asi toda kumboona kuti iwe unotenda here kuti mvura yachona ichanaya. Saka 7 days kuchipisa kusina mvura kwakangodaro. Vanhu ava vakatouya pangarava paya, vachiuya kuzonoka, Noah madii, imomo mava kunaya here? Kuno haisati yonaya. Vachiseka semasekero anongoita vanhu, vachiseka vanhu vanoita zvinhu zvaMwari. Pakupedzisira mvura yakauya. Zuva rechi8 kunotanga kuita makore. Makore anotanga kusunga, kutanga kusviba. Vakatanga kungofunga kuti ameno zviri kungoitikawo. Satani akatanga kuvazevezera, sekuzevezera kwaaingovaita kuti don't worry, hapatorina kana nyaya, kungochinja kweweather. 1 drop rikatanga kunaya kubva kudenga, Satani akati don't worry, hapana kana problem. Parakatanga kuuya rimwe, akatanga kuuya akatevedzana. Vanhu ndo pavakatanga kurealize, vanhu ndo pavakatanga kuona kuti iyi yatova mvura. Hazvisiri zvere zvinogona kunge zvaitaurwa naNoah. Vakatanga kubvunzana, harisiri here shoko raMwari rakanga rakataurwa? Vamwe vakatanga kuedza mukati mepfungwa dzavo kuti zveshuwa iyi nyaya ndo iya yaitaurwa naMwari, iyi nyaya ndo iya yaitaurwa naMwari. Asi pakupedzisira zvakanga zvisingachabatsiri, nokuda kwokuti nguva yakanga yapera, mutsa waMwari wakanga wavharwa. Mvura yakatanga kunaya ichibva pasi, pasi pakazara mvura. Saka yaibva pasi nesimba guru. Mapambo aMwari aipamba nesimba guru, robva yaenda mudenga mvura, ichisimudza miti, ichisimudza matombo, ichiita zvese. Matombo aenda mudenga aidzoka ane simba because of force of gravity. Obva anzi aiwa hamukwiri, mofarira kudzokera pasi. Saka paaidzokera pasi aisvika achibhera vanhu, chisvika achidonha pamusoro pevanhu, mvura ichizarurika mudenga. Vanhu vakatanga kuparara, vakatanga kufunga kuti regai tiende kungarava. Pati kungarava zvanga zvisingaiti. Vamwe vakauya, Noah toita sei? Noah akati hatina zvatingaita, ini handisiri ndakavhara. Dei ndandiri ndakavhara ndaikwanisa kuvhura, but hazvina zvazvichakwanisa kubatsira. Munhu waMwari, hatizosviki here panguva yekuti muchanzi imimi maifanira kusarudza Mwari, but you were influenced by someone? Angava hama yako akakufurira akati hazvina basa, angava murume wako akakufurira akati hazvina basa, dzingava hama, angava chero bhosi wekubasa akati hazvina basa, kana iwe nomwoyo wako chaiko wakazviudza kuti hazvina basa zvokunamata izvi, hazvina basa zvokutsvaka Mwari, hazvina basa zvokuzvipira upenyu hwako kuna Mwari. Hatizosviki here panguva yokuona kuti zvine basa? Hatizosviki here pakuona kuti zvine basa? Ndogara ndichiudza vanhu, kunamata kwatiri kuita uku, chero tikamuka tichinzi hatichaendi kudenga, we lose nothing. Tongoti hatichaendi, asi hatakagadzirira hedu kuenda. Asi kana kukazonzi kuchiri kuendwa kudenga, isusu takarega kunamata, ndo patinozoona kuti tine zvimwe zvataifanira kuita nguva ichiripo. Vanhu vakavharirwa panze, mutsa waMwari ukavharwa. Jesu obva ati sezvazvakanga zvakaita
pamazuva aNoah. Ndo zvazvichaita pamazuva okupedzisira, pamazuva okuuya kwomwanakomana waMwari. Kristu ava pedyo nekuuya, munhu waMwari. Kristu ava pedyo nekuuya. Handizivi kwauri, handizivi zvauri kurarama uchiita, handisi kuziva pauri, handisi kuziva nemararamiro auri kuita. Asi shoko raMwari pariri kuparidzwa, gadzirirai kuuya kwaMwari. Gadzirirai zuva rashe, nokuti zuva rashe rinouya sembavha. Wakagadzirira here? Wakagadzirira here munhu waMwari? Hauzoiti here sehama dzedu dzakapiwa mukana 120 years dzikatambisa? Iwe unogona kusapiwa 120, asi iyoyo nguva yauri kupiwa naMwari. Iwayo makore awakapiwa naMwari. 2 hours dzauri kupiwa naMwari. 3 hours dzauri kupiwa naMwari. 20 minutes chero 1 minute yauri kupiwa naMwari yekuita choice. Mukana iwoyo. Wanga wadii munhu waMwari kushandisa mukana wakadaro? Aripo here panguva dzino anoti iko ndoda kuti Mwari vandibatsire, ndigadzirire kuuya kwaMwari, ndigadzirire kuuya kwaKristu? Shoko iri parinenge richiparidzwa here? Ndisaita sevanhu venguva yaNoah, vakarinzwa vakaritora izi, vakaritora light, vakaomesa moyo yavo, vakaramba, nguva ikapera, mutsa ukavharwa. Kukabva kwanzi kukohwa kwapfuura nokucheka kwapfuura, asi hatina kuponeswa. Kana uri munamato wako iri shuviro yenyu, sumdzai ruoko rwenyu pamuri ipapo, tiwane nguva yekunamata. Ngatinamatei vanhu vaMwari. Baba vedu vari kudenga, Jehovha, toda kukutendai panguva dzino noupenyu hwamatipa neshoko renyu ramataura kwatiri. Tidzidzisewo Mwari kuverenga mazuva edu, mugotidzidzisawo kugadzirira kuuya kwenyu, nokuti tinozviziva kuti nerimwe zuva muchauya Mwari kuzotitora, nerimwe zuva muchauya nemakore chatisingashuviri Mwari, kuti tambonzwa shoko irori, tamborarama tichirinzwa, tigotadza kugadzirira kuuya kwenyu nokuponeswa kwedu. Chivai nesu, mutiitire zvose, mutikomborere nokusiyana kwedu, muzita raJesu. Amen. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninochema kupinda udanga kumsoro kutinda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh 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 ikamala milipali Kamala milipali we kamala milipali we kamala mi oh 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 ikamala milipali we kamala mi kamala milipali we hey hey
Yeupenyu herenda kanyorwa. Ndinoda kuziva kutinda kanyorwa.